takagara kumunanzi kumataga kumberengwa. Saka ndainetsana navafundisi vemachechi vachiungana ndichikota bhaibheri ndichiri criticize and like so ndakarara ndobva ndarota nchinzi ndakurwira patsaona yemotikari waifanira kuparira but uchandiparidza something like that. Then takakwira motikari tichienda Shavani ndaenda kunonyora yes olefu yangu motikari driver ngokuta bridge rakatodzika but kuda 3 meters deep ndobva andorovera ndobva ndafulaya hamena kwandakanokandiwa kumiru so ndakadzoka ndikarara pakati pavanhu vanga vakafa saka vakauya vakatakura vanhu vaingoti ava vasiye vanotakurwa namapolisa vakafa vamwe vakanga vachichema vachidi vakatakurwa neambulance ndakasiyirwa zvangu vanhu vakafa ndikanosvika mangwana kuchigeneral hospital ndichitonzi ndakafa kusvika chiremba ati idzi dzinenge dzakararama dzimenyu idzi ndokubva ndazongorapwa ndatongozopora but maaccidents haana kumira kusvika akatomira musi wa5 July this year ndiye kupedzisira. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguta kukutendai netsigiresi yamuri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzara nhasi tauya na Pastor Dyke ndofunga vazhinji munombovaona pachannel pano asi vazhinjiwo kana vashoma vamwe vanogona kushaya kuziva kuti Pastor Dyke ndevapi ndofunga vazhinji vatinozangana vanobva vati vakangonzwa zita rekuti Pastor Dyke vanobva vati ndiye murume uya wekusurvivor from 10 accidents muchishona vamwe vanobva vati mutsaona kana kuti munjodzi dzemotokari. Regai nasuno tichingamidze Pastor Dyke kune vasati vavaziva tongotiwo tinzwe kubva kuna Pastor Dyke munhu waMwari kuti akadii mabasa aMwari ekunzoko. Pastor Dyke makadi tiripo makadiniwo kwazwai vatariri vaokeri nokufarira zvisingaiti muzita raJesu Kristu amen. Tiri munyasha chaimo ndofunga tiri kubva mu holiday rosi yange yakadi zororo renyu munhu waMwari. Zororo ranga rakanaka but has rekuzonzi rosi remanje rinotiremera rinoenderana kana kugadzira makuva namadhimoni handisi kuti ndezvamadhimoni but rinetova nenjodzi dzaro ukatarisa ndo rinoshuwa kudarika kunyanya mamwe yese. Saka at the end of the day ranga riri right ngori rinotachengetwa tinakona tsaona dzakawanda. Mwari vari kutiita zvakanaka ndofunga kunze kuri kunamatwa. Maishumira kapazorora kuti zoti vanhu vakawanda vane muono wekungoti August mwedzi wemhepo. Chii chinoita kuti vanhu vati August mwedzi wemhepo mufundisi? Kutumidzwa mukatasa mubhaibheri vanhu vakapiwa simba rekutumidza. Patakangotumidza kuti nguruve inguruve ndobva yatova nguruve. Saka patakangotumidzwawo August kuti mwedzi wemhepo naiwo ndobva watotanga kuita mhepo. We have got what we call my environmental spirits. Right? Kuno kuZimbabwe nemhaka yekuti tinotenda nenyaya yaAugust nekupiwa makuva nene. Unoona ndokunoita dambudziko risingatomboitiwo nekuda kwekuti tichakatongoritumudza. August mwedzi wakangofanana neimwe. But zvatinotenda mauri belief yedu muna August ndiyo inotongotisiya tine dambudziko nekuti tinenge tichitoita kuti mweya yemuchadenga itinzwe tione kuti tinoitla tinoirespecta tinoiremekedza akaitireke kuataka. Aiwa tinotenda. Ndofunga takambotaura muchirongwa chino Pastor Dyke mazuva kanoti nguva pfupi yapfuura iyo tichitsanangura kuti Pastor Dyke ndiani zvakatanga sei zvekushumira asi nhasi tinoti ati aiwa tichiitirawo kune vamwe tinzwe kuti Pastor Dyke zvokuzosvika pakunzi mufundisi waMwari rakatasanga sei basa iri nekuti vamwe vanoti aiwa ini ndakarota pandatozongoona mangwana ndaakushumira kana ndakatanga ndiri kuchikoro kana kuti zvakangotanga mumhuri zvinongoenda zvakadaro
mufundisi vanongoramba vachizvarawo mafundisi. Imi toda kunzwa ministry yenyu kuti yakatanga sei? Thank you very much. Inini ndambotaura pakutanga ndanga ndiri munhu anga asingatodi kana zvaMwari zvazviri kure neni. Ndifunga ndakatokura kusvika kuna 23 years ndichitonedza chechi zvisingaiti. Handinambowana ukama hwandava nahwo nechechi pamazuva angu eujaya. Saka what happened ndezvokuti 23 May 1990 ndakarota ndichinzi ndakurwira panjodzi yemotikari waifanira kunge waparara, but kubva zvino uchandishumira. Ipapo ndanga ndarara ndichinetsa vanhu vekuchechi zvisingaiti. Saka what happened is takaita accident ndokubva tiri 14 ndokubva kwafa 12 ndobva tasara tiri 2. Saka ndo matangiro akaita calling. Ndiri munhu wekuti pandakatendeuka ndakapembererwa, vamwe vanogamuchirwa ndakapembererwa. Saka ndobva takatanga. Saka ndakatanga chipinda machechi akati wandeu ndichingodzingwa. Ndakadzingwa ndifunga kuna machechi 3 mahombe nemwe yechivimwe yainzi ministry. So zvandadzingirwa zvacho ndo zvainakidza. Kwekutanga vanhu vakasingabhilivhi mweya mutsvene, saka ndobva ndanga kuti kune mweya mutsvene, ndobva ndaimwe movement yanga yakaipa, vana vakatanga kunamata. At the end of the day ndokubva dare rechechi Kautere Sanhedrin ndobva randinyorera tsamba kuti hatibvumirani nokunamata muchidzinga madhimoni vanotaura nendimi. Ndobva ndaenda kune imwe kereke zvakare ihombe. Ndobva kwanzi kwarasika munhu vakuru kereke, ndobva tanga kuprofita wakadiwa achiti munhu mupenyu. Inini ndega pakati pavamwe vese ndakati munhu akashayika handitogara kumbana munhu yandobva ashayika. Saka zvakandimutsira zvohondo kusvika ndabuda. So ndango kusvika ndazotanga ministry yedu yangotanga zvakangonaka hazvo, kutoti yangotanga ine vanhu over 100. So it was just one day takaenda kugomo rinonzi Refugio rinotoera racho ndo rikunetsa roti ndogona mbozoti tsanangura kuti munoonekwa zvakawanda nesu takazviona tiri ikoko takawanda navamwe vafundisi. Ndini ndanga ndandisiri pavanhu vaivapo. Ndobva ndanzi ndakarara zvikanzi makorokoto mabereka mwana mukomana anomhanya akambaira hadi anongotanga achimhanya. At the same time nzima yangu ndobva rota hope dzakafananidzwa achinzi makorokoto vane mwana mukomana muchamutumidza zita, ndobva zita rechechi ndobva ravatori kuudzwa. Saka ndo matangiro atakangoita ministry. Matangiro atakaita ministry takatanga tisingadi manje. Meno chero kabuchero yavo chechi mugona kutofunga kuti muna mufundisi mugona kuva ndakatogara sure handitorimo mandiri, but ndongoona Mwari nazvo manje. Because tikuona Mwari Mwari varota mabasa makuru nesu tichingobheuka zvedu handititomhanya nemamwe matso maaccidents ava tichingobuda. Ndachirunakira Mwari ndezvokuti pamaaccidents pacho sister notoziva kuti ndikuenda kuaccident zvakamira so but ndiri kudzoka. So ndo matangiro atakaita ministry sister. Ndisati ndasvika hangu kumaaccidents ndazomutsanangura muchiti kana mukasvika muchechi munotoshaya kuti muna pastor here kana kuti toziva kuti mazuva ano machechi emazuva ano mufundisi ndo waunototanga kuona vaine chechi vaine macheya aya anobaka aya anenge achipenya ekuti unotozoti icheya ndeyamufundisi ndeyamai mufundisi. Kwemise musingade kugara panoonekwa nechaunga chese kuti aiwa munomumba muna baba varimo. Chechi ndeyaMwari, chechi ndeyaJesu. Ini ndikatopuwa pakakwirira kwaivo varidzi vekereke vogara pai, varidzi vayo Jesu naMwari namweya mutsvene. It's good kuti munhu agare kumberi, but hakusi kumberi kusvika kuna Mwari. Mwari ana achingori muchechi. Saka kwandira zvitori I'm very ordinary. Pakawanda vanhu vandouya kuchechi vanotozobvunza kuti mufundisi ndevapi, ndakagara mukati mevana. At times ndogara zvangu mberi zvokutomanikidzwa. You remind me of a certain story. Takaenda kuBulawayo tadanzwa munhu anga arwara nenjere. Saka ndasvika Bulawayo ndakasvika ndachiburuka Bulawayo ndobva ndafonera mumwe mwana wangu esangano ariko ndobva ndatongomuti arega ndikupe bhachi rangu, ipfeka bhachi rangu netai, ndobva ndapfeka t-shirt. Saka patakasvika pamba vanhu they were expecting kuti tiri kuona mufundisi panouya nebhachi. Vanhu vakatozoona mufundisi ndavava vatakutonamatira munhu avaraiti vane t-shirt. Saka Mwari avane nemasutu kuda ngoonererwa kwatoita kwedu savafundisi. Tino mabhachi namataya atinomhanya nawo. Kuna vanhu vanotouya hani mumaofisi munomatakwira, unotoona kune vanhu tomashandisa muovhoro sikanoziva kuti munhu anotouya kaevhridhey yake achinzi kubasa kwake kodiwa tai nesutu handiti. Saka
tido zvinetsana maovhorosi yavamwe vanhu haina thingi mwari havanene zvatakapfeka vanene zvatinazvo mumwoyo something like that. Handisi kuti kugara kumberi kuremekedzwa kukudzwa kana kuitwa zvese kwakashata. Chakashata ndechekuti vanhu vabvise muono pana Kristu voisa pavanhu. Vanhu voona vanhu voona mufundisi. Ndinoona kuti mufundisi akapinda muchechi pamwe vanhu vachatomufugamira. Notopfugama utorara pasi kuti baba vauye ende kana kanzi timhoro semufundisi vanhu vanotoita noise but you know kuti kuna mweya mutsvene ari kutoita basa hombe mweya mutsvene najesu kristu vari kutotitamburira no tiri kurespekta vanhu vasingafaniri kurespekta tinofanira kurespekta jesu kudarika vafundisi idambudziko ravafundisi rekuti vanoda kuriremekedzwa vasingamboitwi asi handisi kuvasvo rangu ndimamwe wacho mafundisi ndosvaka ndisingadi kunyatsodawo kuremekedzwa because mukuremekedzwa imwemwe muno kuparara kuzvizhinji asatombona kuti tidambudziko isu tiri kuona tamashona tega papa ndikoda kuparidza nechirungu ndichiintapuretegwa tozvitire kakakudanga kungoonерегwa pamwe tofamba nevanhu vakatikomberedza kwambozvona tinge tine mabodyguards but ndizvo but hazvina kuva zviri kutiendesa chikoro ndechekuti ngatinamate mwari ndida kuenda panhau yechipiri yamataura mufundisi ndazvamusanangura muchiti zvekutanga chechi nemudzimai wenyu zvakanga zvisiri mamuri pamakazorota open mamakazoti zvichida ndimwari vari kutaura apo ndoda kunzwisa matambudziko amakasangana nawo muchitanga kuvhura sangano renyu dambudziko ratakasangana naro ihombe nderokuti pamachurches kuna mabig churches mabig brothers vane mweya wamadzikoma we ended sesu takapesera tine vanhu vakanga vachitouya mukanotendeusa vanhu vaiva vachivabhadhara mari kuti budai muchechi nazvino vari tongotevera vanhu vachitongobhadhara mari vatoshandisa mari yavo chachakutovazinzi ndobhadhara school fees ndodini nake kuti nesinari yavamwe vanhu 3 vanga vakatobhadharirwa mari kuti budai tokubhadhara saka kuchechi kune vanhu vari kudanira vanhu kuenda kumachechi kwete kuenda kuna jesu kune vanhu vane ministries okuunganidza vanhu vasingadi kuunganira mwari vanofunga kuti kawanda tanamata I believe kuti mwari vanoda vanhu vanovanamata kwete vanhu vakawanda vanovanamata mumweya nemuzokwadi kwete vanhu vakawanda kuwanda hakusiko kunobatsira mwari chinobatsira mwari kuti ayanane nesu ndijesu ari kutora vadzidzi vake 3 oenda navo siya vamwe 9 saka the few ndofarira machechi maministries madiki anenge atonamata mwari kudarika mahombe mabig brothers saka ndori rimwe dambudziko ratakatanga kuwa naro rechipiri ratakatanga kuwa naro ndozvandikuudza zvokuti inini handotombokanganwa ndiri mufundisi zvokuti vanhu vana vachitoda zvokudai so saka kuti vanhu vakanga vajaira chazvokuti vanhu vachirespekta munhu saka ndakupesera ndangotokutuka tamusha nditire bond izvozvo nazvino ndotongozvita vana vanga vatozviziva ende vanhu vakaita dambudziko neni rokuti ndiri friendly zvazvo kuti ndogona kuti tambobhora nevana vesunday school vanhu vasina kuzijaira izvozvo zvimwe zvisina kujairwa nevanhu zvokuti vanhu vanozoti kana tikaita mufundisi anofanira kutongoranga pa vanhu vane mari anozondokuma vanonorara stereke saka naenda basa kuti ndakatanga kuti tichienda kudzimba dzevanhu vakanga vasina vana maraundi anozoti kumusha taenda kuti kana musha toenda kumba kuna vanhu vane maraundi tonorara ikoko tosiya tanamata kuti munhu angavake tosiya takutuka kuti siwo chigara muraundi hanzoti maraundi anoitisa udzungwawo kakanyatsogara muraundi saka vanhu ivavo vakatifarira zvisingamboiti but vanhu vakaona zvisina kufanira kuti vanonogara kwanani saka ndomamatambudziko machallenges atakaita then we have a financial challenge anose ministry ichitanga zvinenge zvichinetsa munenge musina isusu kwedu katoda zvokuridza kuti tozowana kupi mari yekutenga zvokuridza nokudini but toda kutenda mwari mwari varongotisimudzira zviri kuita ndo machallenges atakaita nokuzoita maspiritual attacks. There were time that I still remember tichingotanga 4-5 years ago kuchechi kwedu kauya vanhu vesatanism zvakatombopedzisira tofunga kuti pane mumwe achafa makutongodai so toona munhu mutsva wobuda maspirits esatanism pakutaura zvakawanda zvakazodini but now zvava zvishoma saka ministry yakarwisa zvakanyanyisa but machallenges ndokutonamata
kana pasina machallenges we are not praying. Saka tinotenda Mwari, ndo mamwe machallenges atinawo. Zvichida kune vada kujoina katina kuzonzwa zita rechechi. Chechi yedu isusu takaona sezvatakarota. Nani machurches, chechi ndeyaKristu. Iye inonzi Jesus Christ Followers Ministries. Tinongotevera Jesu. Saka ini ndinobhiliva tikapinda muchechi munhu akaimba akasungoimba zvinotaura nezvaJesu Kristu munyaradzei. Anotoda matomwe Mwari asiri. Munhu akaparidza mari dzake kanopera asina kutiudza nezvaJesu Kristu, munhu anotova nedambudziko. Ndo mamwe mafund revelations aunozonzwa akavanhu vangotaura panopera hapaperi pataurwa nezvaJesu, but gospel it means about Christ. Saka at the end of the day vanhu vanobudisa mamwe mafund revelations so wokuti moita sokuti apa pari kurohwa shoko but munhu asi kuparidza Kristu. Even masongs like I said before, tina masongs ekuti tichingoimba tichingoti uko but at the end of the day hapana vatiri kunamata nemasongs yavo. Tipango tichitonamata navafundisi zvedu. So ndo stara yeministry and Jesus Christ Followers Ministries. Saka vanhu vakakugamuchira sei kana kuti zvakadii munharaunda kuzvisha vana ndizvi vakagamuchira zvakadii munhu wekuti kuchechi anga asingatodi kana nezvazvo mazongomuka makuti vanhu vaMwari tarota nhasi takutoita sangano redu sister ramataurai, vanhu vakakugamuchirai sei munharaunda, even hama dzenyu dzakakugamuchirai sei chiziva kuti munhu zvechechi izvi vanozozvisumudza here? Tiza kwavaita machechi kubva kare vachitiza zvinhu zvine chekuita nezvekuenda kuchechi izvi vakakugamuchirai sei mukati menharaunda? Okay, takaita machallenges akawanda ekuti nanhasi kuna vanoboti kana ari dhaki nanterere hana mati muno. But ndoda kutenda nharaunda yakazoshanduka manje yakuti gamuchira zvisingaiti kutogamuchirwa zvekuti unotoshaya kuti kuchikugamuchirika here togamuchira takugamuchirika zvisingaiti. Chandakazodzidza ndechekuti vanhu vangoda munhu wana anotaura chokwadi, munhu asingaexaggerate. Kana ini ndikangoti handidi chiro nemhaka yekuti ngachive chokwadi, ndikati ndochida ndizvo, and nokungorespectawo macommunities medu tine maleaders edu, we just respect them, toshanda navo zvakanaka, tovaudza kuti izvi hatizvidi, izvi tozviite, izvi hatizviiti, votinzwisisa. Like my chief, ndikaenda kumusha chief wangu anondifadza singamboiti, atondiudza kuti musamunetsa mukristu musiyane nazo, kune pamwe pane zvinhu zvinobviswa zvokunzi une musha munhu wese ngaabvise, but my chief is excellent panyaya dzokunamata Mwari, handifungi kuti vane chechi yavanoenda but vanonyatsondinzwisisa kuti zvinofana kuzviita sei. Saka kugamuchirika kwava pati kwakanetsa, nekune vanhu vasingatombotende namanje kuti ndinonamata. Mumandavo memo ukatofamba ukabata bhuku bhaibheri vanokubvunza kuti nderani unonamata here? Vanokubvunza kuti kana wakaita kudega itoendawo. Kune vanhu vacho vasingatendi namanje, but ndoda kuti about 75% vanhu vakuti gamuchira. Maikuzivai before manyanyoita seko before musati matanga zvechechi? Ndairwa kutondi Taika risiri zita rangu, itori nickname yakatobata yatozongovawo zita rakutoenda nekuvana. Ndairovana nevamwe, ameno zvandaingoita so ndaiva very rude. Ndaionererwa, kuti kuonererwa ndaitosudzwa because chero mufundisi kaenda kunongomurova, ndasirememba ndakamborova fata nesadza, so ndosaka vanhu vachiri kuramba, but ndoda kutenda Mwari vakatiwanira nyasha. Ndakawanirwa nyasha ipa vanhu vese, a living testimony because nekwandakaberekwa indakabereka kuchimuslim kokuti tinobhiliva mukorani, but ndamborarama ndaifanira kutonge ndisingatodi nezvechechi nokuda kwechimuslim chacho ichocho, chichawa chacho ichocho. Tisiwo kwaAllah tisitotenda kuti kuna chinhu chinonzi Jesu kana tiri kudzinza kwedu, saka tiritonzi rakapanduka. Ndakatopanduka manje, ndinotombotaura navamwe verudzi vachitodza kuti wakarasika zvisingaiti, tonamata Mwari asiriye. Saka ndichikura ndaiva mukomana wezvibhagera, especially nevanhu vechechi. Ndaigona kutoita zvimwe zvokuti mufundisi achiparidza ndonodzima malaidzi, ndezvimwe zvacho handidi kutaura zvorwadza handiti. Saka but I'm okay with God.
Ndida kunzwa ukama hwenyu patransition iyoyo kuti mazorota pakurota apa ndida kunzwa transition yekubva kuna Allah muchienda kuna Jesu. Ndida kunzwa kubva ipapo semunhu wekuti sekutaura kwamaita nguva yati ndaita zvezvibhakira zvana Jesu izvi zvenyu izvi zvevamwe zvana Mwari zvanani isusu tatiri kuchitendero chimwe chacho chekwa Allah. Sada kunzwa transition iyoyo kuti haina kukunetsa here kubva muchizoenda kwamava iko zvino? Haina kunyanya kundinetsa, but yakanetsa pakuti inini ndinenge zvandambotaura pokutanga pakuti ndofunga ndanga ndatomboinitiate ndiri mwanana kana kuti hapana zvandanga I was dedicated kuda. So semunhu anga asingadi Mwari zvaitofadza vanhu. Ndaita zvinhu zvokuti zvimwe zvainofanira kungondisungisa ndaingorega, mapurisa aingondirega, vaitongoona zviri fani, so kutongoguma takuseka atiti saka ndazotendeuka ndakudzoka ndo pandakatanga kuona maproblems manje ekuti ndirodza kuti ndiri kuatakwa kwete nechikristu, ndakuatakwa kwandanga ndiri. Ndo pandakatanga kuona kuti ndinobheuka every winter like zvanondotova neamsling zvakaita muwinter, ndinobheuka every winter. Ipapo na winter ikangopera it's okay. Why? Because vanhu vaya vanenge vari ndokwandiri kunana murondo kwavanenge vachiita zvemainitiations avo, vanenge vari kumvura vachiita zvokudzingisano, ndo mazuva acho Ramadan and the like. Saka papa dzotosomuka, saka I know every time. Saka ndakazodza kuti every winter ndingachitokwira gomo zvokuti chero newautodi chitonyengetera, ndichitongonyengetera kwete kula asi kuti ndinofanira kutonyengetera. Saka munhu akapanduka pakaita mutengesi, ndiri mutengesi wedzinza, ndakapandukira dzinza, so pakaipa. Ndasvika kutsaona dzamaisangana nadzo kudzinza nazvo mucommunity makagamuchirwa kudzinza nazvo kuti muri mutengesi. Ndofunga nguva yehondo ndimaibviswa muromo nguva yehondo. Ndoda kunzwa kuti muri mutengesi kudaro sekumuri iko zvino ukama hwenyu wakamira sei? No, the fortunate part of it isu mhuri yekwedu iri ndikati chiko takaparadzana. Baba vangu vakaita vana nemadzimai akasiyana. Vamwe vari kuMpumalanga, vamwe vanga vari kuChikombezi kuMwanezuku. Ini ndakauya kuno kuShavani namai vangu. Saka I've got a sister iri kuRutenga. That one is married. Kwedu kuChimalawi kuChichawa nevanhukadzi are not a problem. Havahanzoatakwa nemweya, inotoda varume. Saka handina wandinoti ndiri padhuze naye kozvino zvanogona kuti, but vamwe vanongoziva kuti ndiri murudzi ndo vane vachitondiaprocha kuti ano uri kurezva dewadai toona Mwari iye zvauri kuita izvo kana zvoporesa vanhu zvokudi dewanga uri kwedu kuti uchitoita zvakanyanyisa because ichi munhu anoberekwa nechipo unenge uri muono handiti. Saka kudzinza handina problem yakanyanyisa kuona because handina wandotomboona wakanyanyisa, wandotoona vana vangu vandakaudza kuti right isu vana vangu hatichapiri mudzimu wenyu wavaini, whoever anoita problem anofanira kunge veyaini ndomubatsira. Yes. Okay. Tichienda patsaona dzamakasangana nadzo, ndazomitsana ngoro imwe chete kuparira kwevamwe mukasara muri vaviri. Ndinoda kunzwisisa rwendo urwu kuti zvakafamba sei musoro? Like I said pakutanga paya napakuti takagara kumunonzi kumataga kumberengwa. Saka ndainetsana navafundisi vemachechi vachiungana ndichikota bhaibheri ndichiri criticize and like so ndakarara ndobva ndarota nchinzi ndakurwira patsaona yemotikari waifanira kuparira but uchandiparidza something like that. Then takakwira motikari tichienda Shavani, ndaenda kunonyora yes olefu yangu. Motikari driver ngokuita bridge rakatodzika but kuda 3 meters deep. Ndobva andorovera ndobva ndafly hamena kwandakanokandiwa kumiruko. So
ndakadzoka ndikayandikarara pakati pavanhu vanga vakafa. Saka vakauya vakatakura vanhu vaingoti ava vasiye vanotakurwa namapurisa vakafa. Vamwe vakanga vachichema vachidi vakatakurwa neambulance. Ndakasiyirwa zvangu vanhu vakafa ndikanosvika mangwana kuchigeneral hospital ndichitonzi ndakafa. Kusvika chiremba ati idzi dzinenge dzakararama dzimenyu idzi. Ndokubva ndazongorapwa ndatongozopora but maaccidents haana kumira kusvika akatomira musi wa5 July this year ndiyekupedzisira. Saka mutaura kuti tiende pane yekutanga yemanditsanangurirai. Ndoda kunzwisa kuti vamwe vatakurwa nemaambulensi, imi makangosara muri pakati pevashakabva pamatakurwa ipapo. Ndichitora musitona ndato andiri mota yepolisi andiri monaka pakati accident polisi nemakofi nawo maita takawanda kaiso vanenge vane makofi nawo mairi isusu panga patofa vanhu 5 fika pasport kuverenga neni wechi6 saka takabva takakandiwa mumota. Kuchina ainzi masantana makakura kusina kaime takakura takatobva ndiri ndakavaya ndiri musantana nganazondonongoti ndinenge ndinodokwaira ndinotakwaira tobva dzinenge dzibenyu dzirege ndobva ndazozwa ndakabekwa neFriday then ndakazoziva kuti ndinani on Tuesday makuseni then naana kuzombomira maaccidents acho ndibva ndakaenda kuchechi. Mamuka maziva kuti kundini Pastor Dyke naimi makazotsanangurwa nani mimi nekuti zvinhu zvese izvi mamusiri kuzviziva kaizvi maiswa kuvashakapo right. Ndakatongomukawo makuseni semunhu ari kumuka kuhova pane zvazvotaka munhu achimuka kupepuka zviya ndatongoita but I was surprised kuti ndakandakaraswa ndakatisa mudenga ndakatotewa namalights emuceiling and the like. Saka kutoona machiro kuchipatara akandipoteredza ndabva ndakatoona kuti ndakatombowa disturbed for a time. Ndakawas disturbed ndakakona kuziva kuti ndiripi. Vanhu vakandibvunza kuti what happened I couldn't explain kuti ndiri papi nei. So ndakazotonyatsoziva kuda after 4-5 hours ndatova kuumba pekutanga pandakamuka vanhu vose vakandiri right. Saka ndakafamba kumba kwedu kubva kuGeneral Hospital ndakakwira motikari it's about 16 kilometers. Saka ndakumba ndapana ndakarwara hanzwa kuti ndaunzwa ruoko ndaunzwa gumbo so ndakadzoserwa kuGeneral Hospital from General Hospital to Provincial Hospital then kuNational Hospital kuBulawayo the same day. Then ndakazonogara kuda about 14 days of which dzimwe kuda 8 handamboziva kuti ndiripi handitombozivi ndasingazivi kuti ndiripi but ndotenda Mwari. Vanhu vaitongoti ndinoshayika but no Mwari vakandogonera ndiri right ndiripo. Ndanzwa kuti makanga muchiri mukomana mafamba makura Pastor Dyke. Ndanzwa kuti accident yekupedzisira ndemanje apa ndemusi wa5 munyoro unouyo ine ruoko rwatiri kuonawo. Ndira kunzwa mamwe pakati akawanda nonga ka yaiko zvino zvamuri kuvhila kuti apa wakomana ka sei inotyisa yekutakurwa pakati pevanhu vafa uzonzi aiwa uyu mupenyu misei uku Mwari anenge akudana. Ndakabeuka kumberengwa kechitu apata pana kashaya. Ndakabeuka futi kuChatsworth ndichibva kuno kwaHarare ndichienda kuMasvingo nebhazi rainzi Mutsanzo. Yes, vakashayika vanhu 3. Ndakabeuka kumanyaso maronga zvakanaka ndakapama futi ndakabeuka kwaChivi ndichienda kuSouth Africa ndapa ndakavhunika mutsibaba but handina kunyazoziva ndakuvara ndakazongonoziva ndakuCape Town kuti ndakuvara. Ndikadzoka ndikarohwa nemotikari muzvishavani panonzi Patizi. Munhu angobudawo murodhi akave akarova ine ndega pakati pevanhu vava vakangomira angorova ine ndega akandivhuna ruoko. Tikabvunza kuti what's the problem zvakanzobva kune vega murume wangu Bulawayo hatowana machallenges avo maivawo. Ndikarapiwa ndikabeuka kumberengwa futi kunonzi kuMunene
then zvimwe zvakangwanda zvakapindana ipapa but inoiya ndikazobheuka iyo itsvai iri kudai kutifambisa kuuya kwachiremba dziri kuwanda apa ndifunga ndeyekupedzisira because Satani anenge atozonyara onena kundikana saka yakatosiyana zvake nani nemhaka yemati Satani anenge azonyara unozwa kwaramba achirwa nechinhu chichikoniwa kwanopedzisira ngochirega saka ndinoona sokuti atoona kuti chero munhu akaramba achinyorawo olevel metsi achidzikoniwa nopedzisira kutongorega tongogara usina metsi saka achagara asina wei ndakafa saka achangosiyanawo neni handisi kumukumbira zvangu because he is not a brother, he is not a friend to me. Totongomuzwa kuti idofo saka ndindogona kutomira pakati pavanhu kaSatani idofo chero akatondibheura nhasi zoti angondiurai hazviiti handizvo zvandimbofina accident hazviiti iye andozviziva kuti idofo because he is not a friend to us so chero akaptry matrix api haibenzi so sine zvimwe zvakana ala zvese I know zviri strong but who can be against us if the Lord is with us? Saka we are more than conquerors. Tina Jesu anokunda. Panoita maaccidents aya munenge mamborota here kana kuziva kuti zvichadai like this last one mudzimai wangu anoshanda kwaDA kulocal government vakatomuka ndiri mumba hangu takaputa prayer mubva mapinda mukutora hembe dzavanga wacha vachiyanika kuti vakuzoenda kubasa ndakangoti vabuda mba ndobva ndatasi kuti ndangorara ndobva ndaona vision ndakatoona vision like zvinoita ndege dzehondo dziya dzichiratidza kuti dziri kuda kutondifura but dzaibva side iroro riri kueast saka kwakazosara kwava ne1 so ndege ndobva ndanzenamata vachiti nezita neropa raJesu saka ndaitonamata but yaratidza kuti ndiri pahondo chapo chapo nezita neropa raJesu nezita neropa raJesu ndege ndobva yaratidza kuti yakundikana ndobva yashanduka kuita mombe yaita mombe yakatanga kuda kundiyaita kuti ndifura handimazo kunobuda nendove yemombe kuya saka ndoko yaindifura nako yakamira iri mombe tema ndobva ndazoiti nezita ndobva yadonha ndichinamata noino what happened takudzoka ndobva tarowa mombe tema mombe tema yacho ndobva tandiya takarowa nemotikari ndo yakandikuvadza panapo saka Mwari vanotaura hapana pandati ndabheuka ndisingazivi like even pandakaenda kupeni kuSouth Africa yandotaura ndakafuma makusai ndikatoudza mudzimai kuti kungoenda pandinobheuka kaiwai I was told but ndakaita nharo mudzimai wangu akaniperekedza for 7 kilometers tichinetsana handimaziva kuti 2008 mota dzainetsa takanetsana zvebasa kusvika mudzimai wangu angokundikana ndikabheuka saka pandakabheuka ndakatorega kuvafonera iziva kuti vachati hatambokuudzai mambosvitaura saka ndakazongoenda vakatozoona ndakudzoka kuSouth Africa ndava namabhandichi yes ndichitenda Mwari wangu napasati pamboita accident yandini singazivi kuna zvakadaro aiwa panotyisa ende tichitenda kuti Mwari vanokurwirai ndofunga iko zvinoti kunzwa maaccidents akasiyana siyana vanhu vari kushaya vanhu vari kufa ende vazhinji sekutaura kwandamboita kuti vanhu vanonyanyotenda zvikuru muchivanhu kuti aiwa mwedzi wanyamavhuvhu mhepo dzinenge dzakasimuka unonzwana vachiti kwedu hakutoroorwe munhu August musatombozviite henyu nekuda kwokuti vanhu vanenge vachingoti tikufunga zvekunorova makuva zvekunobika doro remidzimu yekumusha kwedu tikuda kunodai ndofunga kana vana majuzu ndonguva yavo zvakare vanenge vachiita nguva yavo toda kunzwisisa kubva kwamuri zvichida ndimi neziso remweya ratisinawo isusu zvedu chii chinoitika kana kuti chinowanzoita kuti mwedzi uno uve associated zvizhinji nekuti vanhu vabhilive mukufa kana kuti mukutorwa kweropa rakanyanya kudeuka kwenye ropa rakanyanya kungava migwagwa kungava kufa kwevanhu vari kuzvisungirira asi kwese kuita sei kufa kwevanhu chii chinonyanyoitika munguva inoi like I had said before kuti chinhu tikachitenda ndizvoka ipo vana patikangotenda handinozva kuti ndinotenda kuti mai vangu ndi mai vangu hapana pandakaona pandigona kuprova kuti ndi mai vangu ndakaudzwa kuti ndi mai vangu kune vanhu vatakatoudzwa kumusha kwedu kuti varoi ndizvoka nazinototenda kuti varoi chiro tisamboona pavanoroya saka kutenda
kune dambudziko rokuti ukatenda muchinhu chinogona kukuponesa kana kukuuraya. Chinhu chatinohla zvikuru chinoita simba pamusoro pacho nemhaka yekuti tinochihla. Like I've been saying, sorry. Sezvatinoita mazuva anaya ukatarisa kuti vanhu vanokutenda kumanjuzu, vanhu vari kutenda kumanjuzu, umubvunza kuti chinombonzi juzu chii? Have you seen that thing? Nenyaya yekuti anga ariko here manjuzu kare kuti anga asiko, kukana anga ariko sei anga asingabhehave zvaari kuita. Isusu tichita kumapambiri manjuzu aya akutanga kutonzwa kuti tiri kudiwa panyika. Kana ariko kumvura ikoko tichakunomatsvaga. Ndaiverenga yavanhu vakanofira kurwizi vachida zvamanjuzu. Tichitotomapigira maswitsi nemaraisi nene. We provoke those spirits, then it means accept in our lives. Saka chinhu chatinotenda in our lives chimwe chachona chiri dangerous. Takakura kusina madrugs akawanda zviri kuiteko zvinezvi. Saka vanhu they have believed in it kuti madrugs anotifadza, anoita zvakadi. Saka ndio zvichiwanda. Saka ukaona munhu anozviparidza zvichinzi zvamanjuzu zvinobatsira, wavabvunza kuti makabatsirwa nei? Havana, vari kungozviita manjuzu, hapana zvavari kutomboita. Hakuna chinhu chinonzi chinongosvika pamunhu asingachitendi. Munhu ukachiramba, even chatinoti chihure chiya, ndizvoka. Unotori mweya unosvika pavanhu. That's why uchiti mwanangu tikaona hure tikariti mhore vamuhure rinotorwa nesu. Hatodi kunzi vamuhure because panotorwa nespirit yechihure yacho. Hafanira inde mudzimai wangu inini. Handiti kana tikakonana kana ndichirwa nemudzimai wangu wakamuzwa ndoti kudi ndozoti haundizivi kwazvo. Handitika saka munhu uya asingazikamwe nemudzimai wangu uya asina kunyangana nemudzimai wangu ndiye anenge andigara. Saka kandapedza kumurova munhu yapedza kundibetsera kurova mudzimai wangu anoinda ndosandoti asindamuroverei. Handitika saka ndio dambudziko rekuti kana manjuzu vanhu vari kutenda kuzvinhu zvavanofungidza kuti zvinotendeka vachingozunzira mazimepo maspirit anongovaataka hapana chiri kubatsirika. Vamagamuchira manjuzu aya vanhu havatorari ndizvo tinotoona kuti kumachechi achitosvika achitovamburudza pamwe achivafambisa kunge nyoka. Saka I don't think kune munhu anoda kuita senyoka, but vanoda kungorespectwa chete, saka vachizongoenda kumanjuzu. Saka era yataveri ndeyekuti Satani anonyatsozwa kuti ava nenguva shomanene. Saka you use any trick, every trick in the spiritual world. He will try by all means to convince, especially veimba yokutenda, kuti he is more than powerful. Now people, we are after power. They think those things, manjusu, they are doing anything. And those things they are doing greater harm, especially with the Christian community. Even the churches, machines, I don't know how to shandisa manjusu. That's why kuna churches zinoshandisa holy water, kuna churches zinoshandisa wrist belt, kuna zvese zvati kushandisirwa zvese. Hapana, Jesu havambodi mubatsiri, Jesu vanongoda kungozvishandira iwo. Zvose zvekuima 111 chava chin'anga kachechi. Saka in other words manjusu akazara kunyangwe nomachechi. Apa ngatirege kudzora dema apa. Ende kumanjuzu kwacho nomuchechi anozara manjuzu ndio kwakazara vanhu. Ndio kuna kwakazara vanhu, ndio kunana papa, ndio kunana they worship the pastor kudarika Jesu Kristu. Hazvo revelation wati vanhu vakanamata chivumbwa kudarika muumbi. Saka vanhu vakuto kunakirwa namanjuzu. Lastly ndozvokuti kumanjuzu vanhu vanorespectwa vaya vasinzwa. Saka ukonzi tinatete vanoita zvamanjuzu, vana vachitova vatete vanoita sevanoshamisira singatomboiti. Amen. I'm not happy namanjuzu because aritouraya Christianity. Vanhu havachanamati, vanhu vakufunga zvokunopuhwa mvura dzekunjuzu, vanhu vakunopuhwa mashanga, vanhu vakunopuhwa all those things. Saka in other words the devil akatowana a trick yaari kufamba nayo yokuti vanhu vaparare. Tiri kuparadzwa namanjuzu. Hakuna munhu anombonzi anaka nekuti aita manjuzu. Iwe zvauri izvozvo mwanangu izvozvo ndozvautori. Saka chinoita kuti zonaka nekuti wamanjuzu chi iwe wangogara chimwe necomplexion yako. Saka unoda zama kuwedzera kuti Mwari vaita sokuti vakakona kucreate. Wofunga kuti kune kumwe kwaungacreate zviri nani, but at the end of the day tasamaperera anoita vanhu vemanjuzu ivavo.
vatariseona kwavari kuenda. Mwari kana vava kuuya tichafara navo. Ivo chero vakaiswa pakati apa vakazi ngavataure shuwa vanotokudza kuti kwatiri hakusiraiti havarari vanhu vaya vanotoona nyoka kwaona vakauya kumachechi sononzi kwatsitsi vachikudza kuti handirari tinoona nyoka ndinozoita sei vamwe vari kutoitwa vakadzi nemanjuzo acho yavo vamwe vanotoitwa varume nemanjuzo acho yavo vamwe vakutoseparata mabhedroom saka handifungi kuti thats Christianity. I don't think kune kwatiri kuenda nazvo zvekutotiurayira chitendero chedu. Pane pamunomboita here masessions kuchechi kwenyu ekudzidzisa vana ndozva kuti zvemanjuzu zvakanyanyanyanyira kuvanasikana ndovanoda tunhu stereki unoona mumwe ane chuno ane tunhu pai munzoti aiwa ndiri wemanjuzu ende mazuva ano zvinhu zvefulambo chaizvo zvakutodadisa kana usitorina unenge wakasara kunyanya generation yangu yama2K ndo yanyanya kupinda mune zvinhu izvozvo. Pane pamunomboita here masessions kuchechi ekudzidzisa vanasikana ava kana vanakomana zvakare zvakaipira kupinda mune zvemanjuzu aya kana kuti zvakaipira kutora zvinodhaka tichitarisa neupenyu hwamakararama imimi nezvamaiita nazva muchiti zvandaita inini handisi kuti zvaifamba sei asi ndairova zingaiti ndaigona kutotema kana mufundisi ari kutaura paridza kana mufundisi kana pasta kana mupristi dakuti mundiudze kuti munoita masessions ekuchechi kwenyu munobatsira sei vana ava kuti vagovaonera mangwana rakanaka vasaitewo zvinhu zvekuti vanozorigreta kuti ko apa naimi kodai takawana akatidzidzisa tingadai tine ramangwana rakanaka. Thank you very much. Hii question yako yakanifika pa questions esa ndasangana nayo, this is the best. Right, you know what? Church yava nedambudziko 1. Ndire kuti church haina paya kudzidzisa vana. Iwe ukatendeuka nazo kwauya kuchechi unongosvika uchijoina vamwe. Ndizvoka? And munhu waMwari kana vakauya vanouya voparidza prosperity. Havachaparidzi salvation. Saka kumachechi hakuchadzidziswi salvation, hakuchadzidziswi zvokuti tinofana kupona, tinofana kunge tagamuchira Jesu, tinofana kudai. Church we are after numbers. Saka isusu zvatinoita izvo ndezvekuti tinototi tisati titanga service, main service, tinoita tinoti study. Ndizvoka? Totiudza kuti unonzi antikristu ndiani, unonzi mweya wetsvina ndiani, anonzi satani ndiani. Saka vana satani vaya havadzidziswe kuchechi, vana havadzidziswe pamusoro pana satani, havadzidziswe pamusoro pamadhimoni, havadzidziswe pamusoro pezvimwe zvese. So now it becomes a very serious challenge kana sechechi tikaignora kukudzidzisa. Kuchikoro takakuendesa ndiri ukanodzidza zvekuchikoro pakuchikristu hachina grade 1 maindo chachakaipira, chinongosvika chikangopindawo muchechi unongosvika utongonzi unoimba inda kupresent worship, hauna chauri kudzidziswa. Chechi haidzidzisi, chechi inoparidza. Inochingoramba ichiparidza zvikozvoti ukasopa unodai, ukasopa unodai. Saka inini ndinotora nguva yokutokudzidzisa kuti satanism, what is satanism? Anditika yakatangwa nani naAnthony Sandias kupi kuAmerica nechikonzero chei, who is Ellen G. White, akanakiri yakaipirei. Anditika so church doctrine yauraya chikristu, vanhu havachanamati, vanhu vava kuenda kunonakirwa kuchikereke, vanhu havachadzidziswi kukereke. Padinonzwa Bhaibheri ichiti Jesu anoona vadzidzi vake ovadzidzisa achiti, chero kunamata chako chako vanhu vandodzidziswa. Ipapo ndofunga unoenda kuchechi mwanangu, ndikakuti namata ndokona kuti wapedza kunamata kuti hapana zvawachimbonamatwa ungozvitaurira nyaya. Ndizvoka? Kuti chinzi kunamata chii? What is prayer? Chechi haidzidzisi izvozvo. Unongosvika wojoina ukavamwe vachitaura nendimi unongonotaura. Kuti urikutaura nani, ndedzamwari here kana ndedzamadhimoni? Hapana unombotsvaka, unongotaura as long wataura language yatisinganzwi. Saka that's the problem with the church. The church is no longer teaching. Church yava entertainment. Vanhu vanotoenda kunoentertaina. Tikaenda kwaJapresa tongonoita zviriko. Tokuendawo zviriko, ndini mukudzei mukombe tichingoendawo zvakadaro. Hatidzidziswi kuti yalipo Japresa acho azombotanga sei, azodini anodini, hatinei nazvo. Tinokona kuibva nezviri kuitika ipapo. Saka church it becomes nzvimbo yokungonovaraigwa. Chechi hakuchanamatwa. Izvozvo ngatitenderane kuchechi vanhu vangoita zvefani, kuri kuti vamwe mafani. Saka the devil is not even disturbed, is even not worried about the church, because the church is not attacking, because the devil is attacking the church and the church is not retaliating. The church is not attacking the devil. The church is machechi ari kutoatakana ega.
tese vanhu vanoda pasocial media matukandira vanhu vachita mapastors chacho marinondi pastors vanhu vachitongotukana kuti yakadai utonzwa kuti kana ukauya cheto nezvibhakera ndokurova ari kufara ndiani at the end of the day is the devil. We are aiding the devil by our languages, by what we preach, by what we do, by what we sing. So thank you very much nekwese nekuti the church ini zvandotokafunga zvokuti beta kutorega kuparidza mana kudzidzisa munhu beta kuti munhu azive saka munhu akatoenda mukaenda kutorwa honzi 1 2 3 izvi ndizvo zvatofanira kuita saka we don't blame you kana mukanojoina manjusu because it is the weakness yapastor, it is the weakness of the church, it is the weakness yama-elders and namwana vachona vanogadzwa ma-elders they don't qualify. They are elders because they have money, not that they have what it matters. Vanongonojoiniswa kuenda ma-elders nokuti vane mari dzavo aripesa kuti munhu ndineki nokuti ndimari oti aita aneki ipapo anenge iye nemukadzi wake vanafamba vachibhadhara vanhu kuti veimujoine kuchechi chechi haijoinwe mani munhu anofanira kutendebuka kuna kristu ozoenda kunotsvake kukunamata saka tine vanhu vakajoina machechi vasina kristu inojoiniswa chechi isina kristu mwari vachitibatsira. Ndira kubvunza mubvunzo wandogara ndichibvunza mufundisi wokuti naudze kuti imi muri pastor Daiki my Daiki automatically vatomufundisi my Daiki is it sexually transmitted zvemuya mutsvenezvi nekuti tikatongona papa the next thing papa kana vasipo mama ndo vari kubata service ndo vari kutonamatira vanhu ndo vari kutonzi nhasi ndo vadonedza madhimoni zviri sexually transmitted here vanhu makarara henyu kumba takutonzwa mangwana komai mufundisi ndo vakutobata chechi mangwana ndo vakutodonedza madhimoni zviri kufamba sei mukati memachechi umu? Alright, tina mabandiko maviri apa mwanangu. Calling kuri kudamwa ini pandaiudzwa kuti zvakati maita iki vanga vasipo. Saka kana ndakutodhila nezvinhu zvaMwari ndotodhila inini ndizvo inini I'm a carpenter by profession andisika kana zviri izvo zvichigona kuti madhaiki vanhu ngavaende vanorufa kana vachigona saka which means hakuna munhu akadamwa nemukadzi wake but kunogona kuita vanhu vaviriwo vanogona kunge vakadamwa mukadzi nemurume kudamwa kwangu ina kusi kudamwa kwomudzimai wangu kudamwa kwangu iye ngaadamwewo kana asina kudamwa veduwe muchechi mune mamwe manapasta vanani ngavaitwawo basa raMwari. Hatisi kurambidza kuti madzimai aparidzi kana toita zvakadai, tiri kuramba nyaya yekuti mudzimai wangu nemhaka yekuti ini pane zvandava iye atovawo izvozvo. Of course Bible tiri nyama imwe but kana yava nyaya yekudamwa kunodamwa munhu akuti Mwari havatinda kudanai iwe nemukadzi wako vanotodana ini kana vachida kudana tese vanotaura. Saka kuzoona vana mufundisi nana mai mufundisi vakutoita sekuti ipapa vanopanyazo panzwisisa paipa tikuvharana edu zvichanaka mazuva mashomanene rapture is not very far muchazoona taivharana mazuva ekupesira ndiwo wanawa tikutosvika pazvi manje muchanyasoona kuti takavharana zingaiti. I'm afraid nana mai mufundisi chinoita ndechekuti nozva kuchechi kuya vanhu toda kuonekwa kumira kumberi kwavanhu kuyakuita sekuti kunonakidza ndizvo. At the end of the day patonomira mberi kwavanhu paya tisina watituma muchaona tichiita madambudziko ndozvatozoona vana vaskevha vaive kuzorohwa namadhimoni azviri kuti vakanga vasinga vaitoendawo kuchechi but hapana akanga vatuma. Saka vana mai mufundisi vakangogarawo vakarera vana kana vasina kudamwa ndofunga it's okay. Vanotozviparirawo dzimwe mhosva dzokuti mangwana vanogona kusadzimiririra hakwani ivo ngavaite basa rekubereka vana vari kumba kana vasina kudamwa. Inimo mudzimai wangu akadamwa inini ndizvoka tinotogara pasi iye akadamwa ngaiti iye ndiye adamwa ngaiti saka handifani kukwana nekuti mudzimai wangu adamwa. Then you come to other areas zvemuchechi zvokuti ini pane pamwe pandotoziva kuti inapa handipagoniwa asi kana dzakadai dzomudzimba idzi dzakara dzingovako idzi mudzimai wangu anodzigona saka just hand over those things to her kuti idai handiti but at the end zvinongodzoka kwandiri. Saka hakuna munhu hakuna Mwari wakambodana mukadzi nemurume achiti iwe nemukadzi wakunda kudana naye handina mbozinzwa ini kunzi mai mufundisi ndizvo but havasi qualified pastor. Iniwo ndikaita mudzimai akadamwa ini ndisina kudamwa I don't fight handifani kurwa
ndinofanira kungotevedzera zviri kuda Mwari. Kuda kwaMwari ndiko ngakuitwe, kwete kuda kwedu isu sevanhu. At the end of the day ndopano maministries achizongofa, maministries vanhu vachiwanana kwe4 days vachirambana, izvozvezvi munhu ngaangogara paposition pake. Like inini vanoti pastor, I'm not a pastor, in fact I'm an evangelist. Ndotochizwa my area yangu kuti kana ndosvika pandwa zvachifundiswa ndozogarira pasi ndotarisa kana calling yomufundisi weita ndotosiyana nazvo panonge pada muvhangeri izvo zvimuka kuti ngatiridze mabhosvo apo vanhu vauya apo. I can preach up to 10 o'clock manheru nani stop nekuti ndo kwangu. I know my area. So andigoni ndiye yandaiti musuya we have got a problem wekuti we operate with the wrong officers in wrong offices for a wrong purposes. At the end of it we have got wrong results. That's why the church isingaporesa. Nekuti munhu wese anongoti akafunga mufundisi ofunga ndechipo chokuporesa. Ndosaka nhasi church isingagoni kudeliver vanhu nekuti vanhu vanofunga kuti mufundisi anofanira kunge achideliver whereas 16 dzamaki dzoti ndakakupai simba. Pane pamwe patolimita vanhu chivarambidza, pane patopazvo vanhu simba rokuti vaite chinhu vasina kudamwa, pane pamwe pakanodanirwa, pane maministries, pane magifts. Saka we have to differentiate kuti munhu ari papi chaipo. Ndafarira pakuti pane zvimwe zvandinoti aiwa mufundisi zvakafanana dzemudzimba idzi, pane dzimwe ndifunga iko zvino mumachechi taakuona kuti kuchina chemadzimai mufundisi ndo vanenge vari pamberi. Washauri kuti ko kuchina kwemadzimai kunoendwa namufundisi here kana kuti izvi ndezvana mai mufundisi vanenge vachingonodzidza rapa uko hakuna mweya kako hakusi kudanwa kolinga uko kungonoudzana zvinhu zviri practical zviri general kuti aiwa mupanga mutsvairwa munhu ngaageze. Ko mufundisi vanenge vakunoudza madzimai kuti munhu ngaageze sei. Iko zvino ndo zvatiri kuona kumachechi ndo zvazara. Tine vanhu vanoda basa chero ravasingafaniri kunge vachiita. Kunyangwe kudhara waitoona kuna nambuya nanani vaitoziva. Inini handiendi kumazuva ino handiti. Saka what can I teach musikana kuti kana wakumazuva ndeizvi ndozvokuchina kaizvozvo. Ende kune dzimwe kusingatodi zvemweya wazvawataura izvo. Even chero mubedroom hakudi kuva in the spirit, ndezvokunyama zviya. Ndo mumba kusingatodi chero kutaugwa nendimi mweya katabuda isoro kachida kuna matodoenda kudining. Uko ndekwekunyama uko. Ndeko kumanufacturing room kwatogadzira vana. Anditika. So vamufundisi kana aonomira mberi kana chitatu kana china chamadzimai achigwana kudzidzisa madzimai zvemadzimai panenge pacho titopesa tatova transgender tisava inopezera kuda kana tisingasivi vari a bit of ngochani vote vana vakavanda handitika that's why vachizozviziva izvozvo pane zvandisingatombozivi ndizvo. Handigoni kuzva kuti kubuda mukaka kwaita sei mudzimai kana abereka mwana mukaka unoitwa sei because handambobuda mukaka handakumboenda kuma MPs handina. Saka iro ndo basa rana mai mufundisi namamwe madzimai makuru handitika ndio basa ravo. Ndosaka uchinzwa ndiani anoti mamai makuru ndi Joel handitika pafo anoti madzimai makuru ngadzidzise vakadzi vaduku kuchema. Chero behavior yepamairo chacho madzimai anofanira kudzidziswa nemadzimai makuru. Kuti kana chinda pamairo madzimai topfeka so todai isusu hatina basa nazvo. Saka samufundisi I don't think ndebasa rokuita madzimai kana kunyaya dzokubika chaidzo kana nyaya dzokuti ndinoda that's none of our business. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira pamabata nyaya yekuti aiwa kune zvemweya kune zvenyama. Ndofunga iko zvino tiri kuona nyaya dzizhinji pamasocial media apa dziri kuinvolva mafundisi mazhinji kuti vakazobatwa nemudzimai wanhingi, mufundisi vakazobatwa nanhingi, mufundisi vakazobatwa vari mulodji nanhingi. Ndoda kuti tipatsanure papo Pastor Daiki kuti tinyatsonzwisisa ndimi mufundisi ndimunonzwisisa zvinhu zvemweya nezvinhu zvenyama. Mufundisi always vanogara here vari pamweya zvekuti tototi naye ko mufundisi wakazobatwa ari mulodji asi at the end of the day tofanira kuzongoziva kuti munhu wenyama. Sanoda kuti mutipatsanurire kuti mufundisi always mune muri panyama here kana mune muri pamweya here zvekuti zvenyama izvi zvekuzobatwa muri malodji nekuzobatwa mune madzimai avanhu mafundisi zviri kuwanda sei. Tipatsanurirei ipapo. Thank you very much. Pane handati pane calling munhu akadanwa kuti ave mufundisi. Koya munhu akaudzwa nevanhu kuti ita mufundisi.
kouya munhu akaenda ega achida kunova mufundisi. Saka Mwari anogona kunge asinayo, imi ndimakamupa title yokuti mufundisi. Saka mufundisi akapiwa title asiri mufundisi, asi ane title yemufundisi. Saka kana temptation ikauya, iye chakavinga ndechekuti akauya kuzotsvaga mari, handitika. Saka mari yakana aiwana anoita zvanoda kunoishandisa. Kouyawo kuti vakadzi chaivo they are a problem mumachechi, ndizvo. Vakadzi havadi kuona munhu angoita sekuti ane kambiri. Ipo baba toda kumhorosa baba mufundisi, tichida kudini, vachiombererwa vanotonzwa denda ndirini mai mufundisi. Saka at the end of the day vanotopedzisira vakuti kusejusa vafundisi. Ukasotomira zvine simba, ndizvo unogona kutodonhedzwa. So remember when ndiri kuchechi kwanakatanga ndiri nini kuchechi of Christ, ndamboti chinamata musi vamwe mai vakazoti hativanamati zvakanzi what's the problem mama, sokanzi ini ndodo ndambudziko rekuti murume wangu handimufariri, but sezvizvi andimoona muchindinamati ndodowa kuti hamino zvandinada kutowa kati mwana wasatani. Now waudzwa ukasokurumidza kurizina unobva watofunga unotowana dzawira mutswanda. Madzimai anouya ega vanotoiswa nemweya wetsvina, pamwe togona kubhilema mafundisi. There are times wekuti mufundisi anogona mufundisi ndazoti ndoda kusangana nengu kwakati otoudzwa kuti mufundisi mukatoreka kudai ndoridza mhere. That's why ndichiti kana ndichitodhila nevanhukadzi nekumba kwangu ngavatouya mudzimai wangu wari kwene mudzimai wangu anoenda kubasa. Saka ndogara kwachivi ndotoudza uchiuya kumba kwangu make sure usvika pangu 5:10 madam wangu wauya, because you never know kuti munhukadzi anoita sei. Handitika chero vasikana vezero renyiro anogona kutokuudza munewo kufamba naye ndikuperekedzei mazodini mukadini, ndakakuona pasocial media, kuonekwa pasocial media iyo inoattracta vanhu vakawanda. Ende kuchechi hakuuyi vakadzi vanonamata vari vatsvene, vakadzi vevanhu kuva vakadzi vevanhu vamwe vakanowana pekuzorora, handiti. But vamwe vane vachitongobuda vachihura vari pavarume vavo. Saka kana vachihura nevarume, we don't exclude mapastors, but and bhaibheri rinotozvoti navafundisi kereke inotorivara inofanira kutovanyengeterera. Vanoda kundonyengetererwa vanhu vaya, vanhu venyama ndizvoka, vanoedzwa, pane pakawanda pavanotoedzwa zvakawanda. Saka you need to pray for them. Ndopochinzwa Paul kuti mutinyengetererewo, handitika. Saka munhu anotombogara mumwe unomweya haagari mumweya, ndizvo mweya ndio unogara mumunhu. Saka kana achigara mandiri is up to me kuti undicontrole kana kuti usandicontrole. Saka kubuda mumweya kunogona kutora maseconds, wozonoregreta kwava kwakadaro. Kune zvakawanda zviri kuitika navafundisi, zvimwe vanoitiswa, zvimwe vanozviita vega, zvimwe vanototrepewa naSatani kuti muteverere kuti zvakadai. So kubatwa navakadzi vevanhu ndo vane vari wrong, vari mafundisi vanenge vari wrong, kana kuti mweya yetsvina inenge yangoshangana, madhimoni echihure anenge ari pana mufundisi napana mai vemunhu. Saka mubvunzo wako mwanangu ndewekuti vafundisi vanoda kunyengetererwa. Ivo vane dambudziko roda kuzvinyengetera, vataura kuti they are holier than thou, havadi kunyengetererwa. Saka kereke inovasiya vachiti vachitas kuti vanogona kunyengetera stereki, but Paul aitonyengetera achitoita minana, aitoti mutinyengetererewo. Vafundisi havadi kunyengetererwa. Chero tikaenda kugoma izvozvo vafundisi vanoda kubva vanyengeterera vamwe, ivo havadi kumbonyengetererwa. Kuti vana vasangana ndikombe mbondinyengetererwa Mwari andiropafadza, havadi. Ngoita sokuti ivo ndo vanohwa Mwari stereki kudarika vanhu vese. Then kongoya vafundisi vakangondova vari mahuri, variko. Saka kana munhu akada chihure iro agara riri hure hazvibetseri, kutongobakwa kutobatwa pane zvakawanda zvana achitongoita. Pamwe mukatomubata futi mukataura chechi kuti mufundisa mubata varume vanotokonana nemwe kuti munovarevera nema. But chandakaziva ndechekuti chinoberekwa nenyama, chinoberekwa nemweya, chinoberekwa nechihure. Mukana mufundisa kahura kwanaka kuturika ruoko riri hure. Chechi inoita mahure oga, anotransfer chihure kuvarume vevanhu. And I was saying to some people masvingo kuti kana mukona mufundisa atongohura achibatwa, budai nevarume vanosiya vapomerwa chihure nababa. Ndo baba vemweya, saka vanda zvababa vavo. Vana vanogoita zvinoita baba. Right, yes. Aiwa, tinotenda Pastor Daika. Ndizive kana mune mashoko ekupedzisira
zvichida kune vamwe vachada kujoina chechi kuti vanouya papi, munowanika online here, kune vanoda kuzofona vanokubatai papi. Zvida mumwe munhu anogona kuti inini hangu kwandirogara kure kuti ndizofamba kuuya kuzvishavani. Mune mamwe machechi here ari muno munyika kana kuti muchine iri kuzvishavani chete, uye kana kune vamwe vari kuzvishavani ikoko vari pedyo vanogona kuti aiwa tinokwanisa kuuya edu masundays togona kukwanisa kuuya pamwe pamamwe maservices amungaite pakati pesvondo, tinofamba sei kuti tisvike pachechi. Pane hotline hamba here dzinokwanisa kubatika kuti aiwa after 5 touya hedu kuna mufundisi tonamatirwa, mai mufundisi vauya sekutaura kwamaita. Right, mwanangu ini Mwari zvandakanyatsokunzwisa vachindidana vakandiudza kuti zvishavani yaita problem. Preaching is but I'm staying in Chivi. Handirambidzi munhu uri Chivi uda kuuya kunyengetererwa. Plus ndikanika kunamatira akaona kuchechi kwako wanga wachipinda chero kapora. If you want to go back, be free. Because ndina kuuya kuzoita chechi inozara vanhu. Ndinoda chechi inonamata Mwari wokudenga. Ndinowanikwa kuti tinopinda panonzi ku 10 off kuzvishavani, tichiripinda zvedu pamusha takawana stende satavaka, tinopinda kunonzi ku church dza high school mushavani zvakare, kozvinonzi tiri kupindira kunonzi kuma new stands kwachivi. Apa tiri kuuya zvedu kuno kuHarare, tikuenda kuno kuHarare tongoya kuenda kugomo church kudomboshava kunonzi ngoma kurira. Saka next week but 1 ni Friday tokuenda ngoma kurira kudomboshava. Tinoenda nevanhu chero wechechi ipi. Ukata ukapora dzokera kuchechi kwenyu. Ukapora ini ndinofara munhu anoti kana apora kana apona anoenda kuchechi kwaanonzwa achida kunonamata. Kwete kutevera munhu. Because ndofa manje manje. Iwo saro waita sei? Second, I'm not your line of defense. Ndinongova a conduit yokuti unamate Jesu. That's all. Namba dzangu ndinowanikwa pa YouTube pakanzi Pastor Dyke kana kuti nama channels maviri yakanzi Pastor Dyke kana kuti yakanzi Freddy Swanda. Right. Ko nepa Facebook inongori Pastor Dyke. Then namba dzangu 771 579 130. Ndizo namba dzandiri kushandisa ndizoshandisa ku PES. I think ndinofara asi ndinokurudzira vanhu vanondiona kuti veduwe endai munonamata Mwari musiye kuti namata. Endai munotsvaka Jesu musanoita magymnastics kama kumachechi. Vanhu ngavatongoita serious nedenga. Mweya Mutsvene ngatibatsire. Let us preach kumabia angu wafundisi. Let us preach Christ. Ngatiparidze Jesu tirege kuparidza nezvedu. Isu hatina kwatinoendesa vanhu. Ticharohwa nevanhu rimwe gore taenda navanhu kugehena. Let us speak the truth and the truth shall set these people free. Ndambozwa dzimari dzekudhara chikura nzee masign post iye inongoti Harare but haiendi, but vanhu vakaona sign post kumvuru yakati Harare vakatevera vana kurasika. Saka vanhu ngavaone kuri kutendekwa, vanhu ngavaone kuri kutendeka Mweya Mutsvene, ngavaende kuna Jesu kwete kuvanhu. Thank you very much. Tenda Pastor Dyke. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndi Pastor Dyke ndofunga manzwa hurukuro dzatanga tinadzo pano. Vazhinji mabva marangarira nyaya yavo patakambotaura navo pekutanga vasanangura kuti aiwa ndiri munhu wekuti ndakaita 10 maaccidents asi pese ipapo Mwari aindirwira. Ndofunga manzwa tsanangura kuti imwe yacho ndakatombotakurwa ndiri muvafi ndikatomboita mazuva ndikazongopepuka zvekuti semunhu abva kuhope ndishaya kuti ko ndiri kupi. Ndokuzonzwa kuti aiwa wakatouya uri pakati pevafi. Zvakanaka zvikadii Mwari kana akuda anokubvisa pane zvinhu zvose zvawaita vokusarudza kuti uve mutevedzeri wavo. Ndofunga manzwa mabasa aibatwa kare kare naPastor Dyke vati aiwa inini ndofunga vemazuva anomva vati munhu aivhura hombe aishuta mafirimu chaiwo. Ndofunga manzwa kuti aiwa ini mapasta ndainzwa sekunge vari kutotaura zvimwe zvinhu zvisingaenderani neni. Ndaikriticize zvikuru shoko raMwari, ndaigona kutotema kana mafata achipa mupiro kuti aiwa ndochii chamuri kuita, asi nekuzodanwa necalling yaMwari
kana Mwari afunga kukuchinja zviro kwazvo anokuchinja. Mwari anochinja pakashoreka achiisa ruoko rwake. Ndofunga manzo achitaura kuti aiwa inini nditori living testimony. Vabata nyaya dzakasiyana siyana kuti chingava chii chinoita kuti vanhu vazoti aiwa August mwedzi wemhepo. Vari kuti aiwa hakuna chinhu chakadaro, asi inyaya yebelief yatinayo isusu sevanhu vatema. Ndichinongoti aiwa August mwedzi wemhepo ndinyamavhuvhuka uyu, mhepo dzinenge dzakasimuka kumativi mano. Ndofunga ndo language yamuri kutaura iko zvino, asi hanzi ukazvitenda zviro kwazvo zvinoitika kwauri. Manzwa kurudziro yavapa kune vamwe vavo mafundisi zvakare kuti aiwa panewo zvenyama panewo zvemweya, kubatwa kumafundisi vari ku-wrong side, kubatwa nemagirlfriends, kubatwa zvichinzi mai mufundisi wabatwa nemurume wemunhu, zvinoitika. Inyaya yekuti munhu wese ane nguva yekuti ari panyama ari pamweya, asi zvese izvi zvinokonzereswa nekuda kwekuti calling yako yakauya sei. Kune vakadanwa, kune vakazvidana, kune vakaita zvokuti aiwa regai ndiende ndinoita mufundisi zvichida voice rangu rakafitwa nekuti ndikaparidza chaunga chinganditevera. Asi vati ngatiparidzire vanhu chokwadi chekuti vanhu vatendeuke vazive Mwari, kwete kuti tirasise vanhu tichivaendesa kugehena. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagiyo chiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.